Ini I got married 2 years back. So after I got married, hubby then lost his job. Since then up until today, he's still sitting. Haana kana chaari kuita. Apa we have a kid anoda kuchengetwa. So recently there was tete vedu who wanted to help hubby nekumutsvagira basa kukambani kwavanoshanda, and hubby was told to send maCVs ake to her, but nanhasi he has not sent anything. If you ask him the reason, zvinongonzi ndichaita. He is that person ane kausimbe, like anotoda push kuti aite something so that he provides for his family. He doesn't even try mahustles like other men do. Anoswera aripo pamba zuva rese. Ininiwo I sell my toiletries. Ndasvika pakuneta nekuchengeta murume mukuru. Fungai, at 30 munhu achiri mumba mevabereki and ndimummy's boy. Tobva ipapo. Secondly, the other problem is my hubby ndi2 minutes noodle nguva yebonde. So I have been opting for seeking help. I even buy pills that people recommend me to buy anobatsira with his problem, but iye wacho haatode rubatsiro rwacho. Unonzwa akungoti, "Zvinhu izvi zvinotembeka here?" After that, I even buy mushonga wechibhoyi, thinking maybe munhu achamwawo, but iye wacho, no, he doesn't. Veduway, isn't that being selfish kuti every time ndosara nenzara pabonde, iye munhu aita hake 2 seconds? And to make matters worse, haasi tombori munhu anoda help. When we were in a relationship, I knew his problem and I would always tell him, "Ndokuda zvakadaro, we will look for solutions together kuti problem ipere." But now nguva yekutsvaga masolutions yasvika, iye wacho haachade rubatsiro rwacho. Everything I suggest, tinomboita tione if it helps, anongopa masilly excuses. So I need help on how best can I talk to him abvume the help yandinosuggesta kuti tive negood time tese in the bedroom, because every time after bonde ndinoguma ndanyarara, ndakufunga kuti, "Mwari, how will I handle this?" Munhu wacho asingabatsirike. If dai ndandirini ndine the problem, I would try everything to make sure ndafadza mumwe wangu, but iye haadi. Uyezve, how best can I talk to him aitewo serious nekutsvaga mabasa sevamwe varume?